Pamsoro idare rinora Headman Chigodora. Ni vanhu vese vandoriwo pano. Nyaya yedu iri pano inyaya ya Big Matsangaisi. Ano munyinongo akasopondwa akafa newo kwachishagwa. Saka nyaya iyo natiri kuisimudzira yakasouya panapa naini dzichishagwe. Achisungisa inini. Ikatongwa pano ikaenda kwa mambo. Vakanzwa pano vanga vachidiripira zvakanzwa pano diripira. Uye zvidagara tine kugununguna mukati mekugara nemabatiro akatanga kuti tabakutanga pacho. Nyaya yakaitika wafana wanga vachiri vadika. Muri kuona kuti panapa 1 2 3 vanoti hana kuyava. Saka izvi zvinokura kwaita. Vakatanga vachindisirawo pressure. Nofunga kubva November ndiri kubasa kusvika this time. Yakaramba chinguya kuno kumataridzi mhosva. Saka taida kumbozwawo kuti pakaenda kwamambo pakauya pano vachionini. Vachinimangarira paya vachibatwa nemhosva. Zvavakanzwa ite zvacho vaapapi ndipo inombotangira ipapo. Ndozoendera mberi. I'm not going to be able to do it. Saka kusari pakwa ndi muri kuatuma here kuti ripai kana kuti mwanoti asi kuripa mwasi akadaro zvikanga zvakunetsa achauya. Hongu togunosiya zvakadaro. Chiri kumunetsa here pakusari pakwa ari kuita nyaya. Chisiri kuti nesa tine zvirudzwadza zvirudzwadza. Tsanangudzai. Chiri kutirwadza pakutanga. Wanwa wachiti vari kuripa. Waka pana kwara tete mai wandi. Akauya kuna mhamu wangu asanga nawo patsime. Obva kuti kuya kuripa kutsime. Nichiri kuisa na irins. Zvadaro. No banda uya rikadride mama waitswa pamberano zvikanza pamamba ano kusvika pa. Kana vanhu vanosvika pa umbaba, chasangana nawo kupi? Mutsime kwacho yoko. Tasvika pa umba. Izwa panotoda tipinde. Nhorondo dzikawa dziri nhorondo asingatipinde patsika dzedu. Imi mataura kuti mimi tinoda dzurwa dzire zviruti rwadza pasoro pavanhu vachishako tovatiripira. Ini ndataura kuti izvo matare ese makapinda. Anditi wachizwa nawanga waripe. Vari kukundikana kuripa. Imimi chiri kubata ichinyu kuti mwafu wose kuti ripai atadza kuripa nekomande yematare. Komande yenyu imishatoto varipe rwanhu. Kana isikaiti topoto panoziva kuti haizi. Handi muri kuatsvaka pano zviri kumunetsa mirai mbichana tichafamba nemu. Kuti murambe muchibvunzisa bvunzisa daika pano zvomudotsitika tsitika rwi. Rai. Zviripo here? Hazvikusitika pana. Pane zvipi? Badi mira yemukoma ndichataura nemwe muri kumununura zvadini alright ngatidai anything asimudze mhoko badanje wenyu ndoda kutaura chokwadi pamberi pedare ra Headman Chigodora. Ndoda kutaura chokwadi pamberi pedare ra Headman Chigodora. Zvese zvandichataura chava chokwadi. Zvese zvandichataura chava chokwadi. Kwete manyepo. Kwete manyepo. Mwari ngatitungamirire. Mwari ngatitungamirire. Gara henyu pasi mutsananguri. Ndoda kuchidi mupamtoro. Ndiri kudoto kubvunza mibvunzo. Okay. Dare rine raka kuti muri pandete. Pasoro peishe munhu akafa kwavanhu vamatanga ise. Kwa changamire kwa mambo toko mwaka kutakapuwa mtongo kuti magaripa here atisati chikonzero ngechei tichiri mushishire kutsvaka tichiri mushishire kutsvaka mwakambodzoka here kumatare kana kutaura muri kwamasanga ese kuti tiri kuti ari kwendo kwedu tiri kutsvaka hatina kwanisa hatisiri kuwirirana baba kutaura saka tichangoti tikaone zvinhu zvetiri kutsvaka toende pi toende kwa changamire zvane nguva yakareba zvakadini zvinhu izvozvo mabva kwa changamire muchinzere pai mutsadzi kuti gora pera mwedzi upi hana kunyerera madeka. Saka kubva gore rapera romwedzi upi wemuri kutaura gore rapera 2023 ndizvo zvacho riripo zvingo yacho I 2023 here kana kuti mutaura zva 2022 2023 samani sirenyu rinoti rini zvinoti 2022 apa ndaisa pasi 10
2022 muna July. Saka imimi kubvamo muna 2022 muna July. Pematongwa kwa changamire mchinzi ripai. Amuna chemaka zumo kwa nisa kwa nakana kana. Kusikana nasi. Kaka, boza, pana arusha la kutaka gara. Saka kuunga ni zupume ya kimaji kitu. Boza, zaka, zulula kutanga ungazi kwa wangeza changamire. Tuzi tangre kutu hindi kuna. Inzeshi. Changamire ndi mambo inyika ine. Yeah. Ano gara neku singapiri. Right. Kana ari mpini. Mm. Kunzoko kutikana adini. Apfuura kuno gara umwe changamire. Yeah. Ndiyo. Imi muri kunzi pane zviri kunetsa kana kuti pane zvakaitika zvinofana kuripira. Munofana kuripira changamire here kana munofana kutanga kuripira vanhu vemakatadzira nawo. Tine instruction yatakapuwa kuti musati mwaite izvi, tangai mwaite ichi. Chandiri kuona ngechekuda izvi. Vanhu vairi imi. Muri kutsvagana haisiri nyaya kuda kuripira nawo. Pane nyaya iri pasaiti. Ya so kubvindisana nemwe mukamuri budisire nyaya munenge mutadza kuwirira nemi. Nokuti mwana yena uyo mafira akaende kuita kana ari kupfuka dzimba dzese. Imbe kwashakwe nembe kwa matsangaise. I still remember panguva takanga tiri kuita nezve nyaya iyoyo. Kana risingakanganisiwa nokwa matsangaise mimi ndimi makanga muchitaura kuti kuri kuoneke chipoko kumba kwenyu. Chakanga chiri chipoko chani. Ndoni ngechimpana izvi. Why we are Kumbaka Berry was saying that the Gundu Kumbaka are you? Not in this way. What you are watching the time of Kumu Shaguni? Just you put a rich poker. I know Buddha. Poker, you know, to any. But if I don't book Kumbira move and put around. Okay. You Pokumuri, when you Magambo farm berry, machines give Sanders, you could work at Chishago. What could those rich poker Kumbakuin? Munombona zvere. Umbona ngauri. Chipoko chichan makapedza kuchona rini. Sundrape. Saseke imi. Andokubvunza zvinhu. Sundrape petakatobva padare panapa takatosvika kudheni uko chakatobesa moto 3 padheni pangu nepamakuru 1 nepamhomsi. Muri kuda vanhu imi hapana dambudziko riya baba. Vanhu imi chandiri kuona mukaswera zvitaisana nenyadzi kude kuripirana nekude kuita semuri kunyeperana imi. Chamuru da apa muda uti mufambe moro nkoma na waka fangenyu. Sibu. Umu. Watu tango watu porfita. Ayo. Ano fila kujeri. Ano fila kone. Ano fila kubosipi. Mkazu kazu andri kutawura. Chinangwa chanyi kesha kuda kuti suku jekere paka tipa wane. Yoko wa masanga esene yoko wa chisha kwa. Kuti awa waso wana simbare kuripa wane. Ruko wana pene da mzuko wana kuti. Isusa atinga ripite masanepe kuti munu wanga yote shwagyo. Because panguwa kata urwa, muka tazika na $300 ya mombi ya mambo. Se muri, chino ora ya zinza. Na paka jinasu yofa, nasu yofa, manguwa na yofa. Mwaka ita speedu kumanyo kuenda kwa ripa. Asine kudako kuti shaka nyarara. Awa washa gusika niba wa waifa rukonga waru tuwana mufuwa wa aru kutu orugisa wa musha mwenye mimi. Asine kudako kuti mizimeji ya kasi mboka na kuti mumu murugu petuza kuna zinza irie wakua munga shipoko. Kutasha kukuri asha kwa nisa aku zoko umatari, takura mbatiri kutahura. Nyaya makande sana ukoti yangari yi. Iyo na yomfu. Yangari mufi. Kwa mambu. Kwa mambu ni sana ukoti. Okay, ukoti yangari sana ni mpana uruwa. Yangari nyaya yi. Yangari nyaya uwe munda. Chona ya kuti nyaya zaje, hii kwa siru tendele paka, jipa nyumuri tuibu pa. Nipira nukuswete, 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 nukuswete. Akara gera kuende munengwe muri sei. Azvinazvo zvinobatsira zvamuri kuita. Makatora na protection order andini. I know the shanda but not you. I know the shanda. Motora na protection order zingozira ne pasi pe protection order pasi pe protection order boro tukutira. Rakuviringa. Kuda kubvunza kwako kuti sukisa 3 months mujeri. Chirudikana apa ngechoda zvano kwa ukachishaku. Kana mwaka sunu nguka, taura ya nyeshe. Taura ya nyeshe. Na uya ya bigi, uya arsi ya efano sungo inya iwe. Uyu mwana uyu. Efano ya kuripota kuna mkuru, ndi ya responsible. Muti kuti ano sungise uyu panya ya bigi, ayiwasha. Alfano sungise mkuru, ndo kutu nyeshe ibu yu nge msoro wae. Nyeye nga ibude shayeshe pili. Angasa wanda ba, nga ibude nyeye, changa mili. Zvekurayira namwana zvemunda inyaya dzimwe pane nyaya ndipo ndochokwari changamiri taura izvo ndobvira ndokutaura kuti apa pendaifoni paipa changamiri taura nemu ndaida kuti pajege so that dai kwakauya iri someone
Daka zika nani kuru NS uya nechi. Ne muri yako andidi kana. Ndio vanabuda shoko alishacho. Ndodombo pidura angu ipapo. Ndaka andri ndaka vataurire muri yese. Manje muri yese ndaka vataurire nyaya munda. Of which ndaka bvunza pape mukati bvunza mukoma wako ndozo akandipindura. Ini ndikamubvunza. Mukazoti muri yako matsanga ise. Ndikabvunza kuti muri yako matsanga ise. Ndiani wacho mukati uya kudare. Ndaso enda uya pana pachangu. Ndango uya kungo uya. Ani amwasi kuti zvizoti ndiri kuno. Zvai zva chishako iyi. Mambo. Mazgare penda bvunza. Ndapazwa. Ndabvunza kuti ni. Ketani confusion. Ketani confusion. Kwa zvamuri kutaura changamira. Nezuro chaiye chaiye. Nezuro anga adoto dzipe mwana. Nezuro kwete kareva. Nezuro. Ndakasvika iriwo wo mwana wauda kudzorera. Ndikataura kuti kwadzisi ndokugadzirisa kwacho here. Ende uyu ari kutaura ari kumira sababa dzasa ndakataura pepe. Baba, mire baba. Ini ishona inonetsa. Mati makasvika akuda kudzipa mwana. Miraize kudzipa kubata huro. Makasvika maoko anga nechepapi ekuti mungataura kuti izvi is action yatora ndekuda kudzipa izvi. Mimi chaina musango mwanga aine mbudzi mwana. Mwana wani. Saka kudzipa kwacho kwamuri kutaura kuri kubuda papi. Mirai muone. Kufana wakadzisa mbudzi mumunda zvoti pakandiwa paripo. Mirai henyu muchiona. Ndiri kutaura kuti iri kutotenderera pakati penyu muri 2. Ngarinyarare vari kutaura, ngarinyarare. Iri kutenderera pakati penyu. Wakarekero dzingirire mwana wapa next door mwenu siro nyingenyi mu. Ndoza ndatara zvazvo ndipire ndidini ndikusiye. Buda nai nanhu aya. Ripira nai. Kuti paine imwe nyaya iripo taurai. Ai ini handichaizivi ndaite mudiki. Inda kuti nyaya ndo kuti ndiprosponde nyaya nabereke nyanga iripo ndireprosponda maungana semhuri apa. Ah, ina ndikwanisi kuti ndikutaura izvo kuita. Ndoza ini ndauya kutotaura zvinhu. Isina kusiye makadaresi. Tinarenda muzikora kadai. Tinokwezva kuti kubatsiridzai kuti zvakwanisika kuti toi prosponda tepana za date. Mwaya nemwe mhuri yenye muri ndangoyo ndingori ndega. Mauya muri semhuri yauya serwari semhuri totsvarana. Pamusoro yeshangano ndiri kuti iyo kana chiri nyaya iri kupota kugaruka handiti ka. Ngabati mukuru. Handiti ka. Iyi nyaya uri kuhwanda handiti ka. Iyi Ernest handi anopindura nyaya iyoyo. Izvi. Ngabati mukuru. Uriko. Pouya ugara apa nyaya yokuruko. Ndetobatsirane kufunga. Ndikukumbira kutaura ipapo. Pepa rino iri munhu akati mangarira ndimhota unza kumatarezi mhosva. Ndakati mangarira papepa irandini. Ernest chichako. Ndingari ndakatoenda kunani. Kune mukuru wacho. Asi ndaenda pane munhu akati akandunza kuno matarezi mhosva. Ndosva ni pepa izvi. Iye ndiye akani mangarira. Ndikazopukira kune kusunga chamboti. Iye akani mangarira wacho ndichizoti kuti ndiye uyu. Akani katongwa nesipana apa. I'm not going to be able to do it. Kuti uri kutisira mhepo ndimukoma atina kurorwa atina kurorwa atina kuita sei. Wandaifamba naye ndiyo. Kana petaka enda ndichopuwa information ngemwana wa mukoma wangu inini ka. Kwamandikisi. Tiri tesa ndiri ka. Ndandina uyu. Ndiye wendaida kuti tipindirane. Uyu akati kana bigi akubuda. Tozotanga akabuda kumba kwenyu. Totatoisa musoro pamuchita akabuda kwedu totaurirana. Nawo wangu ye kudare kuno kwanditi. Ndirai. Musambo kwidzai zvikuru. Handisi ndomataurira hangu jamu. Imimi musada kuwanda nechikunwe. Imimi ndimaka reporter munhu. Kuti asungwe ndizvo samani siriripo riri kutaura ndimaka reporter uyu nhasi uno akureportai makuda kuti imi hamuchadi kusungwa sei andimati muruda anokwanisa kupindura siri imi kuti izvozvi pakatakirinyaya aiwa zve aiya nyaya imwe kai andimabvisa mari mere zve saka masungwa kai imi pandiri kuda ngepe kuti pane musharukwa uyu mati imi uyu ndiwe mwaifamba nayo uyu ndiwe mwaifarwa kupindurana nayo uyu ndaida kumbvunza kuti masoko ako akataura aya Mirai. Mukataura kuti izvo wanga ari takawirana kuti mwana wakanga akobude kwako nditaura kuti unotoita sei. Imwe mukataura ndokutaurirawo ndizvo. Ndozvo wakawirirana. Wakawirana nani? Ndidare ranga riripo. Mhuri yekwachishakwe neye kwamatsanga izvi. Saka kuno kune kwamambo makazenda kunodini. Papa akuitike mashoko ekuti anosara ari mukuru mumba kwedu. Wakanokore chii? Mavhu uchifamba ichitaura mecho mumaraini kuti wakanokore mavhu papa guwa that's why we are kuye kuite chii chipoko pamba
Chipoko chiri kuwe ende chipoko chicho. Makaenda kwa mambo mwakafamba here? Atina. Ah zvakanzi kudini? Nani? Na chief. Na chief. Eh. Akazi hapana chemunoita ba. Musati mwabvise zvino zvangu. Mwoza mwana mwabvise zvino zvangu gwai rangu nemombe. Mwoza dini? Imari hurenya yakawanda zvakadini aishako inotadza reza $400. Hakuna tangosara tira akomana tatu ina ndisi kushanda yasi ruba mwacho ari kunhunga uri kushanda but uri kushanda papurasi munhu wani saka tese takagara tiite basa remao alright wa muriyo pera here nekuti hapana mangwe machiri chingaita nekuti kazhinji kacho ukada kutarisa kuti kubva pakupesera kwemakaita nyaye pakupesera kunoendesana kwemakaita muchisimudza nyaye dzese dzikapindwa matare nofunga nezviitiko zviri kuitika zviri kufadza here zvateramira rwa zvakuita wese aiwa hazvina kuteramia. Nomwe dai kutaura hangu nezvazvo hazvina kuteramira asi ini zvanangana nenini sekunge ini ndinda achi ndamukuru musiwo makapinda mudare munomu muchitaura nenhau yekufa kwemwana wakanga ari kupa humbo wakakwana ndiani sangano pano pekuti ka sangana ineni wakanga ari kupa humbo wakakwana ndimwe saka yakakubereka osipano pekuti ka kana pokopari kana kuti panapa chine kuti function pana dzinhingi kana kuti ndini tererai ndazvizwa tererai soko kana unyari MC ye zhinji dzinobatani zvinobata MC wakapa humbo wakakwana mudare munomera nekufa kwemwana yena ndiye ari mudare mwangu ndini saka nyaya inobatani asi ine kwayakabva kuti ini ndizo hazi ine kwayakabva asi kumirira kwemakaita awa vashatarisa ari kumusana kwayakabva vakutotarisana nemimi ndiwe une nyaya yakati fambisa nyaya ndo akaita kuti nyaya idai saka apana dzasa ndaibvunza mai apana kujeka dai baba akajeka ini ndakachiti akatanga nenyaya yacho aitenge madrip munhu achiri mupenyuka nyaya ya apa takaone sana tisataura yeku alright ndimbozwa mukoma nyaya ya sekuru bigi ana hatina kurambe kuri kubva kutanga payo takaenda tichienda kuna ana sekuru tikati siko ngatigadirisane sekuru yo sekuru wakurwa wakati inini handifi ndakamboda kana nesendire nyuba ndisekuru ndisekuru hatina kumborambe kuri panyaya sekuru haya nditi kana nesendire nyu hati takafamba tesena sekuru hatina kumborambirana nawo besi kwenyu zvakamunakira ndisa tinene muziko besi kumba kwenyu hamuna ndamudziko besi ane ndamudziko ngai akafirwa ngemunhu ndikuti barushupe nyaya iyi chimwenyarara izvi tuti tirunetse nyaya imwe makagarisika imwe aya ari kutambudzika ari kuzvizivi aiwa tikuponesa chizviziyai atizvizivi baisu achizvizivi atingazvifa ndimboko isu tatizvizivi tatizviziyai tata atizvizivi baisu zviri kunese kumbakwa atidini atizviziva kwana sekuru ngazvitsvagwe zvoonekwe zviri kunese ana sekuru handi zvipa ngatidai izvi ngazvitsvagwe regerai kuitira danyu kukasha simi racho ndiro riri panapa tinotobva nyota dzandopera ngazvitsvagwe zvokudai zvikuru vanhu vokwamasanga izvi imwimwi ndimwe mune munhu akafa imwe makapauka nzvimbo kumusha mwenyu endai nyu mogara achapedzerana nemunhu wavo because chiri kuita ngechekuti the moment yemuri kuramba makasokosanana nachishakwavo iyo maybe wari kuzviisa paaccident kuti it was accidental imi muri kuramba makafokasa kuna anhu aya asi takuona manje kuramba mwakafosa anhu aka zvakuita kunga pane zviri kumusundawo masuri ndosaka ndamubvunza paya kuti munhu mune ere roye mwakatamba pamunhu kana pane zvemuri kuona here kana iri nguva yake yekuti uchapfuka musamutuma mangwana zvichakupindukirai nedzimwe dzengwa chipoko chemuri kuona choka une hondo dzaari kurwa futi musha mwakaberekwa mwese munotoripa imwe mwacho nai wacho munoripa kuna kurenyu munozviziva here izvizvo saka mukazvitsvaga zvinokupai maproblems muchatadza kuwirirana zvachose muchapinzana mune mamwe matare asina kunaka ndimwe mwakafirwa hazvina ndata akafirwa hedu tisu tisi takapaka namba kwashakwe mwakakwana ngatigare mozoona nganhu yekwashakwe akuye kumuri munatso kundizwisisawo ndomaonerei ndingazviita kusaidi raunhu yekwamasanga isi musade kuite kanhu kekuti mangwana muzoti anhu ekwashakwe takamunga chipinzana nemumwe matare tichiti tidai musingauyisa akadzokere kumba kwenyu mode kuvadzokeserei echatobhiridha nguva ichoyona regera chibhiridhe watoripa kazvinhu zviperi ende munhu mufip tikatanga kutaura nezvake kudai zvizvi mumwe wacho unotosumuka zvatotanga vanosangana nezvavanosangana nazvo unless kana imi muinewo zvenyuwo zvemakamuitira
Makambo chiswa kere chikonzero chakaita kuti mwana azende kokuwara aone tsaona yakaona nayo. Kuti chakakonzera kuti mwana u apondwe chinyi. Makachiswa kere. Ha anongozwa zvakasiyana siyana. Mwakadati mwakachiswa kere. Amuna. Asi marindo emurutsaka. Ufa kwake amuna basa nako. Kurobirwadza. Ndo chinhu chekutanga chemwaide kuti chimutsvage hecho chonekuda kwekuti zveshakabata yena wakaenda. Right, next time chiri kuenda panani. Pemuri imwimwe. Musi kuti muchitsvaka. Chiri kuya pemuri. Isere kuti muchitsvake muchidzivirire chisasvika pemuri ba. Dai maita kuti imimi nemhuri yenyu mugare yechikumba kwenyu. Toda vanhu vanogara murunyararo. Kana wapaini chawanetsa mangwana vachauya. Zvakuwanetsa endai mogara kumba kwenyu vanhu vekwamasangaisi. Imimi vanhu vekwachishakwe. Kana muri kuona zvichikwanisike kuti zviite kuti muripe sunungukai kuripa. Tsvagai mari. Bishana bishana. Kana kuendesa $100 kwamambo. $100 chaiyo. Unooneka kumunhu kuzi uri kuda kuripa. Kurembera kwakanaka pane kudonha. Zvikanga zvozonetsa mangwana. Hazvinetsi imwimwi. Matundura. Zvichagwadza vana wenyu na baba mwapere kufa. Hazowirani naana aya ba. Zvine marekodzi zvinhu zvipasi izvi. Nonoka mwana kuti mwasvika. Unless kana muri kuti hamuna chemunokwanisa kuita ndipanisana pekuti uyo wakawapika kujeri kana kuti uyo wakazobuda kujeri kana kuti uyo zvakamira zvakati hatisi akapara mhosva yacho mota tiripi. It's all up to you. Dambudziko rinozongouya kwamuri. Asi ndiri kuti kana paine chipande chiripo imari iri kunetsa batanai semhuri. Kemwana endesai. Kemwana endesai. Zvinhu zvinoreruka. Kana kutotengesai chimunda. Mupedze kutaura. Hamuchazivi zviri kuita anhu apa mwari ubate ndiro. Pamwari kombera chikuwa. Ivhuri kunokorwa makware harichazivi kuti ndimwe here side zvenyu kwati side iri tandozwa zviri kundotaurwa tichazvitsvaki nekuti haina kumangarwa baiwe. Ivhuri rero rine chekuita mukati mweupe imwe umwe munhu. Sangati pakanzure ipo papo. Taura ishe ndivhara hangu. Mimi muri kutaura mashoko akanaka. Nyaya iripo tisikati kutaura chokwadi. Sekuru garikai ndiwo ari wrong. Ndiwo akamisa zvinhu zvisawo. Wakunye poto wafana wanga wari wadoko wafana wanga wari wadoko. Ndiyo wafana wanga wakafambisa nyedzi. Ndiyo wanga wakamisa zvese. Iyo sekuru wangu ndisekuru wangu. Ndiyo kuti sekuru nemuzungu zvetinondori panapa. Ndiyo wakamisa nyedzi sekuru wangu. Saka ndofambisa here bhora racho? Inini. Iyo sekuru tungamirira izvozvo zvifambe. Hatimborambiba zvese zvaunotaura. Ndinoda kuita panapa zvekudai izvi. Muri kuoroti akutoidura kuti ibva kune chisomo chayo. Imi sekuru imbudai mukati mwenyaya dzekudzivirira zviro zvemusha imi. Sekuruwo, chikomo chiri kuyamba kwenyu. Ndikati kozoke. Ndipa mukana bichana. Ndisimhire zvakadaro. Mukana tinokupai. Chatibuda isusu kana kubuda kuripirwa imwimwe. Tinotaura sezvaa kuronga kuti moripirwa sei. Zvapera izvi. Ndimwe akabvarisa kuti anhu asava ine movement. Kwete. Sekuru. Kwete. Sekuru mukaramba here. Muri kuramba muchiramba zvadoni nyaya paruke. Apo ndombabata bichana. Awazaya wangu audira chokwadi wazukura kuja chaiwa nanasi une kana kanesera nofana wa ndinotopota nyimbota ofana tsatsva nyaya iripongo yekuti waruma audai wakauya nenzira kwa yandiri kuti tonitaurira mai kutsimi pane munhu akaipa umbaira chitara kuti ndinokuita kuya koripa sekuru akauya ndiani ndosangana panzira motoro ndokuya koripa zvinoita ndirana orati masoko emurutaura akanaka tazwa kuti mai akasanganika nawo patsimi achinzi toda kuripa Imi maite here anga azi uya tisangane patsime tiripirani. Ai mama ndairewa. Ai imi kana asina kudaro izvaizve mashoko ekuti wasangana papi kana kudini. Kuda munhu akataura zvinhu zvavari mu process ekuda kuita. Kana vakuda kuya ndovano uya vachiti takuda kuripa. Paumbaka ndizvo. Vakakupa date here patsime. Havana kutipa. Saka vaizoripa rini vasina kupa date. Itai kudai. Sekuru garikai taura chokwadi. Akaepa. Mira yenyu zvaona na. Sekuru mira henyu mira ifambe chandiri kuona apa ngeche kuti pakaende kobuda akapfungwa ngekushorana ende chandiri kuona apa ngeche kuda zvamatsangaise kana ndimuri mwimu mukuru panovakomana vamazwa zvinoenda taura nekuti zvatotaura zvatotaurika iti ndakuita zvekuti tive tine way forward kuti kuzvitaura nekusazvitaura kwenyu chito zvigamuchirai ngekuti ndimwe apinze mudara Ende mutimwe mudoro zvinhu zvizvifambe. Saka mukara pamuchida ana bvira ndakazvitaura. Mushasvikira pauti hana kugana kuti ndakazvitaura nemari yakwandidi. Mota dzokuirirana. Chiripo badzi zvakataurika zvakataurika panguva yacho. Handiti zvakataurika panguva yacho ndakuda kuti ndikupei mangu nguva nemwaka kuti mbava waripa. Musaramba muchiwataudza apa mukati mwehana dzenyu. Handizvo. Hana chishakwe. Ndakukumbira kwamuri.
Mwazo ndipa date, mwondipa date, kana tumwea mwakaro ngeka, kana kundipa date, pa sondo nishange nchipuradari muna match, kitu mwende moga, rapa sise muri. Nyaya ripo wabere kituwa ita se, kutituwa ni kutitende tuwa ripa kuna wano, huka matanga ise, tuwa famisa program, rasho tiri pasipe dare, tuwa zoyo informa chief, kutuwa wano wami rasho akati, zunusureru. Chazaram charo wandi chu. Banasi chine ke chato ways. Saka alright. Kuda yeyu ground. Wanza da buri nende moto ko buta pinda. Chama tindi ne mari dziri dzai pamisa idzi. Mari pamisa kwana muchinda kuyedza. Zve zvinoita ndezve kudai. Dare. Rikakupai kuti pada kuitwa uripwa huruda kuitwa. Tinotanga tapedza program ye dare. Todzokera ku program yenyi imimi yezvichemo zvenyu. Amene muri nyatsonzwisisa. Atisi kuda kuti tisanganise zvinhu kuti direta dzekudini kufamba tuda kuti process ifambe imimi ripwai kana mune dzimwe nyaya dzenyu dziri kumberi mozotaura kuti isu sei tapedza kuripirwa asi vanhu takandakabvisawo mari medu tingataka dai takadai zvogadziriswa zvakanaka zvisaita kunga zvisina kurongeka ba munoya muso wa 2 ningiri sharati too much ndinge tine dare pana andidi Swatu moya madzishe. Ona nam swatu. Musagumbukirana muri ana sekuru nemuzikuru apo. Sekuru ndikudzayo chaiwa asi papo kumba sekuru. Sekuru ndo akamusenya dzese. Ndokuambura ni warora wangu kumba kuti pamvura nakuti onyara. Ndokuambura nemurora.